Azviti, azvigoni. Aha, bodu. Romeo Gasa ubudisa album Ndindindi musi wa 13 October. Ndine mukadzi wanje. Ndisina smozi. Azvigoni. Murumbo tichikwemi. Ndati, Romeo Gasa ubudisa album musi wa 13 October. Anditika. Panofange pane smoza. Yakutamba naye album ra Romeo Gasa. Basa resmozi ndiri. Eh? Basa resmozi ndiri. Auzi basa resmozi. Smozi ndiye kuinda unayo kumafaro, kumabhendi, kumapati. Kana kumahotera chaiko. Pauza pato mundege. Esmauzi yako. Kweni basa rangu ndiri. Urubvunza basa rako iwe. Auzi basa rako. Usazvibvunza basa risina basa iwe. Basa rako ndorosara wakachengeta madziva. No. Sara mbom. Anditika. Nekuenda kunganga. Nekuenda kurufu. Kana zvazonyadza ufayo nekumusangano wevillage. Ndo basa rako iro. Unditire mushe mazinzo. Kwenda. Inini somudzimai wewe ndani makore manga ndichigarisana panapa. Asi makutaura zvesmall house. Chichine small house yenchandisina ini panini. Eh? Chichine small house yenchandisina pana. Usandibvunzani necessary questions man. Don't forget me kundibvunza zvinhu zvine musoro. Iyo enda kwati kukanzuru. Unosvika kukanzuru kuti imi vanhu vekanzuru mutown mwe minyatsozoti mutown mune okay. Anditika. But TM ikauya ichitsvaga stand munoipa. But minyatsozoti TM zvinhu zvaida kutengesa izvi zviri ma okay. Okay, inenge ine grocery ine nyama, ine breakfast ine lunch fast. But muri kuipa stand why? Ndozvo vanofanira kutanga kuvhunza kanzuro vakakupa mhinduro kuti why vachipa TM nespa paunoziva kuti pane okay. Wozouya ndokupindura. Wazviwa? Azviregere kutsvaga smouse nekuti kwa mukadzi wako zvine smouse ndo zvine mukadzi wako zvine mukadzi wako ndo zvine smouse. Zvine basa rezvo. Tanga vanovhunza kanzuro kuti sei vachipa vanhu ve TM stand pauri kunyatsozoti imi okay yamuri kuigere munomi ine zvoda kutengeswa na TM. Wozouya ndokupindura. Kuti undibvunza izvo zvoda kundibvunza sina nemusoro wese. Itai serious nekuti maona kuti Romeo Gasa akubudisa song yake panapa. Imi makuda swaga small house. Ndindiro ndikutonoritamba album ya. Usafarisa wazvo. Ura kutamba album ra Romeo Gasa. Ndatadza kutamba here makuita small house. Ndotonoritamba tese. Tete. Ya ndakaenda kutime technology ka. Vakati mabhatiri vanawo. But problem yakati kandi ina ndauziva manje kuti kamera yacho inenge iri type ipi hombe iri diki iri ndikudzoka mashure ikande kudizwa. Saka vakati iyo chiuya nekamera yacho. Maya nekamera yacho ka wotiradza kuti wototipa bhatiri ipapo ama bhatiri vana kuti time technology. Saka chitomanya kuti time technology kunamba dzandakakupa idzi ya. Ore tete ayo pakanaka. Mune mchindudza kuti zvamira sei. Nditete maisimbero manga mitaura. Nditete maisimba vada kumanya kuti time technology kutenga bhatiri kamera yavo yavana iya. Manje amusima kuremedza vanhukadzi here. Kwenda. Kwatime technology kunodiwa vanhukadzi koko. Vanhukadzi vei? Yosabvunza zvisina nebasa iwe. Time technology kungonotenga bhatiri rako wotodzoka. Kana ririchi uri unotenga neri kamera ungonotenga kamera wotodzoka edza uri chemberi uri musikana uri mukomana zvese zvangofanana. Zvatoita zvakanaka zve. Maiguru Mariana vakatumirwa kamera yavo ndimwana kubva kuSouth Africa. Aizvi. Vakatoenda naye kuchechi vachiti vanotora zvemavidhiyo zvazviya. Vachitotora vakuda kuchiona kuti zviri papi. Kunotarisa kudaiwo hapana menu chimemori chacho chinopfekerwa menu chinopfekerwa papasina. Haina memory card. Haina. Ngavamanye patime technology kava nawo ma 32 gig, ma 16 gig, ma 8 gig, ma 120 gig, ma 64 gig. Zvese kutime technology vanazvo. Kungomanya chitesi. Saka vachatozviendera vega. Urambidzo time technology. Ndokwati kutenda nesmall house yangu ndofunga mangwana ipapa kuti unotenga kamera yekuti Romeo Gasa chingobudisa anditika teti tore kamera yedu yekuti time technology ine 60 something gig. Kungotora nesmall house yangu ichitamba kuti totora na mavideo. Romeo Gasa chingobudisa cheti. Teta tore kamera nesmall house ndokwantoda kuti vakatongoma kuda kufarisa mazinzo. Farisa ne? Makuru mumutana nyaya small house moti zviri kundifadza izvo muri kutora. Ndori kutenga kamera yedu reka kuti small house yangu. Unganindibhoyika nuri kwesmall house nditengera kamera ndinotamba album ra Romeo Gasa kuti time technology. Tinoenda tese akuna zvamunotora zvisimo. Hauna kuenda. Hauna kuenda. Time technology ndinonda nesmall house yangu. Mashaizo kuti Romeo Gasa ndikutamba nesmall house yangu.